favor of the third reading of the bill, and 4 have voted against the bill. Breaking news, the Senator passes Amendment Bill number 3. A total of 75 senators voted in favor of a bill, while 4 voted against. Voted in favor of the third reading of the bill, and 4 have voted against the bill. Second news update muri Zimbabwe ndechitiko chinode kusiririsa chekuRoot Dam uko kwaGutu kwakanyura vanhu vanokwana 84 mumvura. Ndakusemchona video notera mundudzozva munofunga mucomment section. Ini sabhuku rufu iri pano paRoot Dam pakaitika dambudziko ravana vangu vakanyura mumvura nomusi womuBhowera mambakwedza kuma3 vachiinda kuBhowera kubhazi. Saka ndati mapurisa akatombouya vekuBhowera madhaivhasi vakauya vakashanda mazuva 2 vakakundikanawo kuwana mabhodhi. Vanhu vakanyura ava vanhu 4 asi takawana musi wokutanga takawana mwana chimwana chidoko chisikana. Saka nhasi tawana mai vacho vatatovawana vabuda. Saka tatiri kuzivisei yo situation iri muno. Ini ndini sabhuku rufu vana vangu. Saka ndini ndakatanga kusvika pachiitiko ichocho ndichionawo zvaitika kuti ndozvaita. Vana ava vaida kukwira bhazi vachibira mhiri vachienda kuBhowera kunokwira bhazi kuti vaite rwendo.